Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri murume ane makore 33 years ekuberekwa. So ndakauyawo kuno kujoni, but ndichiuya kuno kujoni it was after ndadaniwawo nevamwe bankuru vangu, mukoma wababa vangu. Inini baba vangu munhu andotongozvitamburirawo ariko kumusha uko. Saka ndichiuya kuno ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndawaniswawo mukana nabankuru wekuti ndinge ndichikwanisawo kuzoriritira mhuri yangu zvekare nekuriritira baba vangu, because baba vanondirwadza, baba vanondinzwisa tsitsi. So mukoma ndakazoti ndauya kuno ndokubva ndazotanga kugara pamba pabankuru. Bankuru vangu ivo vanoita zveumechanics, vanotongoloja zvavo RDP yose, ende ipapo pavanoloja ndo pane garaji ravo. Saka pamba apa panogara pari very busy. Ndichiuya kuno mukoma ndainge ndisingazivi kana chinhu chinonzi mechanics. Saka bankuru vakabva vati there is no need kuti iwewo unge uchifamba uchitsvaka zvemabasa zvekuti unenge uchingokanyiswa dhaka at the end of the day usina kana chaunenge uchiwana. Saka bankuru vakabva vazoti ivo vainge vachida kundipa ruzivo of a lifetime, vachiti kunyangwe ukazobva pano unokwanisa kuzotanga garaji rako. Saka mukoma izvi zvakabva zvandifadza. Kana amai vangu kumusha vakabva vafara nazvo, vakabva vati mwanangu iva mwana anoteerera, chose chaunenge waudzwa nababa vako ikoko unge uchizoita. Well mukomanashi, ndakazama nepose pandainge ndichigona napo ndichitevedzera zvose izvo zvavainge vachiti ndinge ndichiita. Ende chinonyanya kundirwadza pana bankuru vangu nemabatiro ose awo avari kundiita. Bankuru vangu munhu anotoremekedzeka, ende kuchechi havarovhi, but bankuru vangu vari kundibata uyanga. Bankuru vari kundibata nekunze kweruoko, ende handichazivi kuti shuwa inini ndikafamba, ende handichaziviwo kuti upenyu hwangu hwandiri kurarama huchazoguma zvadii. Saka bankuru mushure mekunge vati ivo vainge vachida kundidzidzisa mechanics, mukoma ndakadzidzira neshungu. Until now ndatova munhu wekutoti kana ndega motikari ndinokwanisa kutoirova kana engine overhaul, because ndiri munhu anokasika kubata zvinhu zvaanenge achidzidziswa. Saka bankuru vari kuramba vachindidhileya kubva zvavakaona kuti mabasa ndava kugona kumabata. This was after pauya umwe murume uyu ainge aine ka Toyota Corolla kake, but ndiwe muno muSouth Africa. Akabva azosvika bankuru vainge vasipo nemhuri yavo, vainge vaenda zvavo kumafaro. Ndo zvavanoita, vanoti kana vakabuda vachienda kumafaro kana kunodya kumarestaurant, inini vanondisiya, vanozongoya zvavo nezvikafu izvo zvavanenge vasiya, zvima leftover zviya. But bankuru vatori nemutemo wekuti havafambe neni. Ivo vanoti sezvo vaine mapermits, inini kuti vange vachizofamba neni kana vakazobatwa nemapurisa vaine munhu asina mapepa, hanzi permit yavo inokwanisa kuzokanselewa because vane iya permanent residence. Saka hanzi havatendedzwe kuti vange vachifamba nevanhu vasina mapepa. Saka zvose izvozvo ndakazvinzwisisa, ndikangozviudza kuti kunoku ndakauya kuti ndinge ndichizoshanda, plus nemukana wavakandipa wekudzidzira basa. Zvizhinji hangu handina kana basa nazvo. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti munhu uya akati auya, then ndikabva ndaona kuti ndainge ndiri very free, ndokubva ndazotaura naye murume uya, but ndikabva ndamuti pano hazviiti, asi zvandichaita ndezvekuti after work ndinenge ndichiuya kumba kwako, then ndobva ndabata sezvo iye ari munhu anogonawo kukanika. Ndikabva ndati tinenge tichibatsirana, then unozoona kuti unondipawo mari. Mukomanashi ndikati ndataurirana nemuchinda uya, ndokubva ndapota ndichiti, saka zvandainge ndava kupota ndichiita ndezvekuti ndaiti paya kana ndachaisa ndaibva ndaenda kumba kwake murume uyu, tobva tabatsirana tichirova overhaul pakamotikari kake kaikai. Akamotikari kakabva katonaka. Saka iye akazouya nako kamotikari aka one day, ndokubva arakidza bankuru akati mwana wako uyu he is going to be you. Mwana wako uyu akapenga, tarirawo kuti motikari yaismoka, look at the car right now kuti yava motikari iri right, yaita kudikitira mukomanashi kuexhaust
exhaust pipe uku ichirakidza kuti now it is in great condition. Muchinda uya akati aenda banguru vakasara vakapopota vakavava mukomanashi vakabva vati ndainge ndatovaluzisa his customer saka vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichivabhadhara saka mari iyaya yandakapiwa nemuchinda uya inini ndakabva ndazotanga kuibhadhariswa. Apa yainge isimbori mari yakawanda because muchinda uyu akangonditi iye anondipawo 1.5 kwandiri ndakabva ndatoona sekunge yainge iriwo mari yakawanda. Vakabva vati wakapusa stereki unoswera uchishandiswa mahara kuenda uchinoshanda throughout the night uchinoshandira 1.5. Vakabva vati vachandibatira mari. Saka zvavaita ndezvekuti each and every fortnight mari yacho yavaifanira kuti vange vachitipa vaibva vazongopawo vamwe vakomana avo vandinoshanda navo, but inini vaibva vandinyima. Vakabva vandiripotera kumusha, ende munongozivawo kuti munhu kana achiripota nyaya iye anoripota akarerekera kudivi kwake. Inini ndikabva ndangosiyana nazvo, but zvinhu izvi mukomanashi zvinhu zvekuti zvinondirwadza kusvika pekupedzisira. Ende kana ndikati bankuru inini ndinokumbirawo kuti ndinge ndichitsvaka hangu rimwe basa because izvi ndikuona sekunge zviri kunditorera nguva, sezvo ivo vachingogara vachiti hausati wava kugona kukanika motikari, but zvavanoita dzimwe nguva vanokwanisa kutongoti vakabuda pakasvika customer vanobva vatongondiudza kuti customer iyoyo iri kuti motikari yakafa chakati nechakati, kana paine maparts anoda kutengwa unongoenda naye munotenga maparts acho, but at the same time ivo vari kunditi handisati ndava kukwanisa kugadzira motikari. Saka this has made me to become a confused man. Saka handichazivi kuti kana bankuru ava kana ndikavatiza handizoiti here sekunge ndiri munhu ari ungrateful, munhu asingatendi. Please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei pakaipa please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndinotya kuti kana ndikagara ndasiya basa ndinobva ndaita sekunge ndiri munhu ari ungrateful, saka ndibatsireiwo ndoitawo sei. Please ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Redzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichireurura, but I am just going to give you my story as short as possible. Well, inini nemudzimai wangu tinoendawo pamarketplace paFacebook tobva tatenga zvinhu. Tinotenga zvinhu pamarketplace then tobva tazozvitengesa zvinhu izvozvo zvebuying and selling. So zvakazoitika ndezvekuti ndakazosangana neumwe murunguwo paFacebook marketplace. Saka murungu uyu ainge aine mibhedha yake iyo yaainge achitengesa. Zvino ndakabva ndazotaura naye murungu uya ndokubva azoti kana uchida mibhedha yangu yose iyi yainge iri 4 mibhedha iyoyo, akabva ati ndinokupa half price. Ndakabva ndafara, saka ndakabva ndatora mibhedha iya, but kuna madhamu mushure mekunge ndazoenda ndikanotengesera mibhedha uyu kune umwe mukadzi uyo wandainge ndagara hangu ndichingomuchiva. Madam ndakabva ndazovaudza maprices ekunyepa. Apa ndainge ndichitira kukavha gap because mukadzi uyu ndakangonomupa mubhedha wacho mahara kuitira kuti iye ange achindida, but mukadzi uyu iye akabva azondidisappointa at the last minute. Mushure mekunge ndamupa mubhedha akabva ati inini newe kuti tinge tichidanana hazviiti because ndine munhu wangu wandinodanana naye plus mukadzi wako ndinomuziva, saka masystem acho haazoiti. Ndinotya kuti kana tikazonyanya kuenda dhipi murudo zvimwe kuda kana tikazonzwa kuti we have to get married to each other, mukadzi wako akazozviziva kuti ndini ndakamutorera murume, ndo panozobva uroyi, ndo panozobva kuroyana ipapo. Saka akabva andibhambisa mukoma, akabva ati mubhedha wako kana uchiuda you can take it back. Saka ndakabva ndaona kuti ndinge ndichimuudza kuti I want my bed back hazvichaiti. Nanhasi uno mubhedha iwoyo ndowa achiri kushandisa. Zvinogara zvichindirwadza. Apa mukadzi wangu ndakamunyepera, apa ndakaita loss. Saka mukadzi uyu dzimwe nguva ndinombomufungira mweya wekuti ndinge ndichienda kunomutorera mubhedha uyu. Saka ndikudawo maideas ekuti kana ndikafunga kunomutorera mubhedha uyu ndinomutorera mubhedha uyu ndichiti kudii, uye mudzimai wangu achizondiona ndichiuya pamba
mumba nemubhedha uyo waanoziva kuti takatopiwa mari the full amount, takatoipiwa the full amount, mukadzi wangu achazoda kuziva kuti ko mazotorera munhu mubhedha seiko. Ndiri kutsvakawo maideas because mukunofunga ndiri kuona kuti ndiri kupererwa, but zvinondirwadza ende zvinonyanya kundirwadza pose pandinozomuona mukadzi uyu achipinda mumba make neboyfriend yake. Ndinobva ndatanga kuti saka mubhedha wangu pamubhedha wangu ndo pavari kuenda kunorara. Ndinobva ndanzwa ndichibitirirwa. Please ndibatsireiwo kuti ndingaita sei kuti zvinhu izvi ndinge ndichizviburitsa mumwoyo mangu. Ividari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu dzatinombotsikisa vanhurumeka. Awa ndo anonzi madhiri chaiwo. Hanzi ndakawedzeredza maprizes apa ndainge ndapiwa mibhedha yaya nemahalf prizes, ndokubva ndaenda ndikabva ndanopa umwe mukadzi wandainge ndichida, ndichiti zvimwe kuda ndikamupa mubhedha ndikamuti ndakutengera mubhedha uyu iye anokwanisa kuzondida, but akabva anditi azviitisha kuti tinge tichidanana, ende now ane munhu waanodanana naye. Ngativabatsirewo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo advice yekuti ndingaita sei, ndomutorera here kana kuti ndotongozviudza kuti ndakaluza. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine hutsinye uwo wandakaita, saka pabasa pedu pakangouya umwe muchinda uyu ane character yaye yekuti akasvika panzvimbo anenge achitoda kutorakidza munhu wose kuti iye anoziva basa. Saka one day ndakanzi nemurungu pane simbi idzo dzandaifanira kuti ndinge ndichigrinda simbi idzodzo, saka murungu akabva azobuda ndokubva aenda kutauni. Saka neniwo ndakabva ndageja basa rangu ndikati murungu asati adzoka ndikuda kuti ndinge ndichipedza basa rangu ndokatakata simbi dzangu, but ndozongosiyawo simbi dzekuti murungu anozosvikawo ndichikata. Muchinda uyu zvaakaita ndezvekuti iye akabva azonditora mapictures zvangu ndakatogara ndichitamba nefoni yangu ndokubva azorakidza murungu, but ndakazozviziva kuti ndodza ainge akandirongera idzi. Ndakabva ndati well that is fine, ndikabva ndazomurongerawo dhende randakamurongera mukoma nderekuti pabasa pedu tinopotawo tichitora simbi, pane dzimwe simbi dzatinotora then tinobva taenda tobva tanodzitengesa kumascrap metal. Saka ndakabva ndazomutengesa ndokubva azobatwa aine mabhatiri awa ndakatomanyisa padivi ndichiziva kuti pachinzvimbo pacho patakamaisa ipapo ndo patinowanzokutora zvinhu izvo zvatinenge tichida kubira murungu. Saka ndakatotora rimwe bhatiri rainge richiri kushanda raitozivikanwa nemurungu ndokubva ndangonoriisa paside, then iye akabva azongoritora bhatiri riya ndokubva azoriisa mubhaketi. Paya patakazobuda ndokubva azobuda zvake akatakura bhaketi riya rainge riine bhatiri. Murungu akabva azongonyumwa kuti komunhu uyo akatakura zibhaketi riri kurema, ko chii chiri kumboitika. Then ndokubva azodana muchinda uya ndokubva azomuti vhura bhaketi. Akati achinovhura bhaketi ndakabva ndaona munhu achinzi Mbama. Murungu ainge aona kuti ainge azama kubirwa bhatiri rake, ndo kuzotongodzingwa basa kwaakaitwa. Akazama kuzoti munhu wese ari pano anoba, but murungu akabva amuti come on, fuck off, get out of my yard. Munhu ndokubva atodzingwa basa. Mukoma Nashe ndo confession yangu iyo yandinayo. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakaita tit for tat. Please let us talk about that issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, inini ndiri mudzimai ane makore 36 ekuberekwa. So mukoma zvandakaita ndezvekuti inini I am a step mother. Saka ndiri step mother kudaro vana vemurume vainge vachimbogara zvavo kuna amai vavo. Saka vana vakabva vazouya ndokubva vazotanga kugara nesu mushure mekunge amai vacho vatanga kurwara. Zvino mukoma handizivi kuti ndakazopindwa nemweya wakaita sei. Nanhasi uno ndinogara ndichingozvidemba mukoma. Isusu munharaunda matinogara ndikangoti just 3 houses from the place where I am staying with my husband panogara imwe n'anga. Ndakazoti one day ndichibva zvangu kubasa ndakangokaruka ndakona pamba pen'anga iyoyo, ndikabva ndaibvunza n'anga iyi kuti haina here zvimwe zvinhu zvokuti inokwanisa kundipa kuti ndinge ndichikuvadzisa mwana uyu, mwana musikana, first born yemurume wangu. N'anga iya yakabva yati
iyo yainge ine client yayo. Saka client iyi yainge ichitsvaka zvipfeko zvevana ende yakabva yati especially akaita Mwanasikana it will be great. Saka ndakabva ndati alright, ndinouya naro bhurugwa rake. Ndakabva ndazodzokera kumba murume wangu asati adzoka, ndokubva ndazongopinda murumu mevana ndikabva ndangotora penti rainge rakatosviba, penti remwana uyu musikana. Apa mwana uyu mukomanashi iye ane 11 years. Ndokubva ndadzokera pamba peng'anga iyaya ndikabva ndapa ng'anga iyaya penti remwana uyu, mwana wemurume wangu. Saka zvinhu izvi zvandakaita panguva yacho handitombozivi kuti ndakazviitirei, reason chaiyo ndainge ndisitomborina. Saka ng'anga iyi handiziviwo kuti yakashandisa chii bhurugwa iroro. Yakangondiudza kuti ine client ende ndava kungogara ndiine BP nestress kuti ko what if mwana uyu vakatomutorera chibereko chake, ko paachazokura chii chichazoitika kwaari. Ndinongoti Mwari dai mandiregerera. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa izi WhatsApp voice note ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vakatotadza kutopedzisa voice note ravo vanzvadzi vedu ava. Ndichitonzwa kutoti munhu uyu ainge atosiya phone ava kutongochema. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.